Ndapambekedara mambo Mutasa. Ndamira pambekedara mambo Mutasa. Zvese zvenchataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa nchabatwa nemusha. Mwari amubatsiri wangu. Pamusoro ichangamiro. Ini ndoitwa paThunilambutsa. Ndakapumwa uroyi. Wewe mwana wehanzvadzi yangu Makenzi Mutsa wakashaika musi wa22 January kuHarare. Saka ini ndaunza nyaya kudaro kuti icheneswe ivhenekwe uroyi hwangu huoneke hubude pachena. Makapumwa nani? Ndakapumwa naMakenzi. Makenzi. Akapumwa mai Sorry chief, nemagurugotera. Panyaya ari kutaura kuti ndakamupfuma uroyi. Noti ari kundinyebera. Iwo ndo vari kutopfuma mudzimai vangu uroyi. And ine evidence yandinayo. Iye kana aine evidence yekuti ndakamupfuma uroyi ngabudisuka. Wati iye ari kupfuma mukadzi wako. Iye ari kuti ndiwo uri kumupfuma. Ini ndiri kupokana nazvo. Iwo wati hauna kumupfuma. Imi mbuya titauri makapfumwa sei? Baba ina. Chiri kuitika ndechekuti hanzvadzi yangu iyi inogara kuHarare. Ini ndiri best kumusha kunyakatsapa handiti. Mwana wake wakarwara, ini handina kuudzwa. Kuzoziya kwekurwara kwemwana, it was true from Mozambique. Ndine assistant first born from Mozambique. Ndobva wafonera asisi wangu vatwamutara. Ndobva wanibvunza kuti ive peti mwana wehanzvadzi rumbu yaDhokasi Mitenzi fikira kutaza wantaurani. Ndikati maudzwa nani? Makenzi ndakatofonera musi uno ndichiti Makenzi funge mvura yanaya. Fertilizer yaisi ndiitira zvakanaka. AkatondiSendera $20. Chiita communication yakanaka. Akati zvemafees chete zvakadini? Zvakadiwanzira. Because chinobatana apo neapo. Saka inini ndaudzwa kudaro. Ndakati alright, asi kundiudza asi kudini. Ndobva ndabata foni yekumufonera. Ndichimufonera, musi wandamufonera. Paiva nebrother yake nesister yake icho. Anga asikadi kudaira foni yangu. Ipapo ndobva paine conversation yekuti zvona kufona kwandaita ini ndakafona chiti hanzvadzi vanaenda kuchikoro here, mvura iri kunaya here. Handina kunanga direct yenyaya because haanombobvira angandiudza nyaya yekurwara kwemwana. Saka ipapo pandakafona ndopa wakabva wanzi vataura kuti zvona waidiscuss nezvouroyi hwangu zvikanzi zvaconnecta because my brother uyu anga aripo nesisi yangu uyu. Plus tine mavidhio enyaya dzadziripo nekuti wanga achinzi uri kuhaka nyaya dzemweya paikuda dhimoni kuti paThumbusa uri pano. Nekuti mwana wasisi wemukadzi wake waihaka mweya, ahaka mweya zvikazi dhimoni riri kubuda pamwana riri kuti paThumbusa uyu kuya kuzoudzwa nemukadzi because my brother mainly anodrive Harare Joburg. Kazhinji anenge asina vana vanenge vaine mudzimai, akaudzwa masoko nemudzimai. Ndobva audza brother yake mukoma kuti zviri pano mukoma zviri kutaura kuti chinyi kurwara kuita mwana because mavidhio awaita zvezvekuhaka mweya vari pambuya Dhokasi hospital. Mavidhio akarekodwa, tinawo mavidhio arimo pakarekodwa mavidhio tinawo. Mati wakanga achihaka uri pani ndiye wakanga achihaka ndikusasira kuti paThumbusa. Uyu ndobva audza chimukoma wake kuti zvindineswa zvandinetsa izvi tete petu uri kumusha. Umwe yanga avheneko. Pamusoro ishe wangu. Zita. Ndinoitwa Tinotenda Chipukwa. Tinotenda Chipukwa. Muri aniko kama wewe wakamira sana. Mukadzi weAngu anga ari masisters namai vangu wakashaya saka vanhu vakasava chimuchengeta. Zveshuwa mwana akarwara kuchipatara nekuchechi wakangoyo watinamata iri Sande. Ava vanga varipo vanhu. Ina handizivi kuti chii chakaitika. Ndakazongoona ndamukanda pasi. Saka kwakazotumira Deja mavidhio. Zvikanzi zvoni iri vidhio riri kutaura kuti mwana ati wakati pfuma. Mukuteererawo kwovidhio ina handina kunzwa pakataurwa nezvezita rawo. Vidhio racho riri. Asi ndakuzvida iwewe haukuziva kuti wakataura kuti handina chandikuzwa kuti ndakataura. Wangori mweya. Handitoziva kuti chii chakaitika pandiri. Kana kuti haukuziva kuti une mweya. Handizivi kuti chii chakaitika because mai vaikunamata. Kawanyika zvinomboitika. Zvakatanga musi. Ini chechi yatinopinda vanhu vanongonamatira wombodonhawo. Ndozvandakafunga kuti pamwe ndizvo zvaitika.
Saka ndinako Epcon Ministries. Epcon Ministries ya Prophet Jeremiah Tsumba. Okay, tikadaidza wanda kakunamatira zvinobuda. Akanamatira hahazi prophet wangu. Ndimai wekuchechi kunopinda mama kuUnited Methodist. Uri bani? Anakuya. Methodist wari pano. Kutomoto mukubate musoro turudi hazviuye. Tichatukuzvezva wakataura bvunzo wakubvisana pamusoro pezvo wakataura. Ividio racho ravari kuti vanaro. Handiziva kuti ndakati chii. Ina handisi kuti ndakati chii. Handisivi. Kana kuti zviri easy kana. Ndapedza kuona. We want to prove kuti haisi muroyi. Chokwadi. Iwe uri muroyi. Iwe muroyi kana. Andina. Endai panzamo. Handisi. Mubatsirwe izvi matazo mukline mayo akliwe. Mukline mayo. Kana muroyi. Kana azi muroyi mwamadzoka naye munotovata kupa mutombo wake. Isho wangu kubira ko iro vidio raukayo naro wachiti huku yadya zai ava ndimai vangu wakatora picha remwana afa namai vawati huku chikwata chauya huku yadya zai rai isitotongera manga kuisha abuda ikoma imimuka mangana nyaya inogomireka nini kuti kati ya manga kuti kune counter case it doesn't work. Kana kuine mmoja yakadaro ndomakarakaini yakachungirika. Ini ndoti izvinhu zvese zvatiita inyaya yekuda kuclear kucheresa handika kana mukaendawo panzapa mukasvika mukava mangozowo mukava matobudawo its okay chokwadi chodii chobuda pachena because mukati ndine vhidhiyo yakati ndine vhidhiyo mavhidhiyo anoeditwa munhu anotora paro wosiya nyaya yacho yatangira saka imi endaika zapo mozotora zazvimamakuzo kana mavakaubuya